Fadzai Mahere aiwa finally oizotaura pamusoro peSADC Summit inoitika muna August. Aiwa auya akavhundutsa vanhu kuti aiwa abva avhura vanhu kuziva kuti hapana vanhu vaimbozvifunga kuti zvinhu zvinoitika munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko ataukwa naFadzai Mahere munomuziva anoadvocata sei. Notibva wasubscribe like kuti on the bell icon. Zanu Yonyara achiti I take nothing away from the SADC Summit that is being hosted later this year in Zimbabwe. It is important, however, there is nothing about the posture of government in respect of this meeting that has made me wonder about our place in the world and cause for a courageous conversation. Anaendera mberi achiti Zimbabwe can and must do better. This mediocrity is new sitting. What Kwame Nkrumah once described as a jewel has been reduced to junk. How did we allow ourselves to become the sick men of the continent and a laughingstock of the world? Why have we normalized low standards, rubbish and brokenness? We need new leaders. Anobva posta picture ramuri kuona rakanzi this video is an illegal jump site adjacent to a country club in the prime location of the New Lands. This is who we are now. It's a mess. Tikuona advocate Fadzai Mahere vari kuyatura mashoko kuti aiwa nyika yeZimbabwe takabvuma kuda kuzvidzikisira, toda kudzikisira nyika yedu, asi kumashure uko aiwa nyika yeZimbabwe yaitorecognizwawo ichito hosta vana Commonwealth, asi muzuva ranhasi patiri kuhosta SADC Summit nyika yedu yeZimbabwe yaparara zvikamboite. Aiwa muri Zimbabwe timbotiudzai mafungiro enyu nori kudipa pamusoro mashoko aFadzai Mahere. Aiwa pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe like channel, turn on the bell icon.